Vice President Constantino Chiwenga will launch the Independence Flame on a Thursday, April 10, 2025 at Mtapaho in Gwero. Azvipere mushe pane maflyers aiwa ari kutenderedzwa nevakomana the ruling party ZANU-PF panguva inoi. Since aiwa VP Constantino Chiwenga vachange vari muMidlands province aiwa mugwero pamutapaho. Sanapena mashoko anoda chobva panapa vanhu pavari kuti aiwa kuuya kuchaita Vice President Constantino Chiwenga, this gathering is going to be vibrant. Don't forget subscribe or like or on the bell icon. Tipina panapa pahende ya shingri anobudanyira chiti. The Minister of State for Provincial Affairs and Devolution for the Midlands Province, Honorable Onemudanguve, will also be in attendance. Anoendera mberi tikaenda pane this hende yamurikuona ya comrade Tino vanoposta also this flyer amurikuona budanyira chiti Zimbabwe is gearing up to celebrate its Independence Day, and this year's festivities promise to be especially memorable. On Thursday, April 10, 2025, the Vice President of the Republic of Zimbabwe, Comrade CDGN Chiwenga, will be the guest of honor at the launch of the Independence. I want to post this picture. I'm going to the launch of the lighting of Independence flame. I post vanamudanguve pamwechete na General Constantino Chiwenga umuri kuona apo. Mashoko ari kuda panapa achitaura panapa tiri kuona kuti aiwa makumi section mukubvira vanhu vachinzwa kuti aiwa VP Constantino Chiwenga is going to launch the Independence Flame. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Kuna comment section medu mudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.